Isaiah 39 verse ya 3 zvino muprofita Isaiah akasvika kuna mambo Hezekia akati kwaari varume ava vakati kudiniko vakasvika kwauri vachibvepi Hezekia akati vakanga vabva kunyika iri kure Babylon ipapa akati vaone imba mako Hezekia akavataridza zvese vanhu vaone imba mako ani handina problem yekuti vaone but nyaya yangu ndeye kuti unombori nei chekuti vanhu vangaone Hezekia anga nazvo zvekuti vanhu vaone imbochema mwari kana dei vanhu vaingauya ava vaiuya kumba kwangu vaioneiwo mwari ite kuti ndive nechekutaridza vanhu izvo zvekuti akavataridza nezvimwe but vari kumboonei kumba kwako kwako hakuna kana chekuona namata mwari ndipeiwo chingaonekwa. God bless you.